tafura manheru ano. Agadzira tafura manheru ano. Vasingade vachida tiri pano nekuda kwenyasha dzake. Haleluya, haleluya. Manheru ano ndinotenda kuti wagadzirira manheru ano. Pakutenda muranda waMwari waakazodza panguva ino. Haleluya. Panguva ino yedu, this generation of ours, we want to thank God because Mwari unomutsa vanhu. Haleluya. Akatiisira evangelist pakati pedu, werudzi rwedu, welanguage yedu. Nakutenda vamaparinga vari pakati pedu kuvagamuchira manheru ano. Ngatitora nzvimbo ino, ngativaombererei, ngativagamuchirei muzita raJesu, muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Ndinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. Thank you so much. Regai kwazei chechi mavirano muzita raJesu. Amen. Mwari kufara. Amen. Mwari ndi Mwari wakanaka. Regai ndiremekedze mutungamiriri wese, the board of elders, vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei nditenda nekuda kwehama yangu. Tine hama dzandauya nadzo, Prophet Evidence Chari namai. Mwari vakutire nyasha zvikuru. Maybe mungasumuke chechi kuzive, he is a brother. Tinotenda zvikuru Mwari vakutire nyasha namama Chari. God bless you. Tinotenda zvikuru. Njata ndishumire manheru ano from the book of Exodus, from the book of Exodus 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. Exodus chapter number 17 kubva pavhesi ya8. VaIsraeri vanokunda vaAmereki musoro weshoko. Zvino Amereki wakauya kuzorwa navaIsraeri paRefidhimu. Mozisi akati kuna Joshua, utitsaurire varume ugondorwa naAmereki mangwana. Ini ndichamira pamusoro pechikomo, ndakabata tsvimbo yaMwari muruoko rwangu. Joshua akaita sezvaakanga audzwa naMozisi, akandorwa naAmereki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvino vakati, kana Mozisi achisimudza ruoko rwake, vaIsraeri vokunda. Kana oregera ruoko rwake pasi, Amereki wokunda. Asi maoko aMozisi akazoneta. Zvino vakatora ibwe vakariisa pasi pake, vakagara pamusoro pake. Aroni naHuri vakatsigira maoko ake, mumwe kuno rumwe rutivi nomumwe kuno rumwe rutivi. Maoko ake akava nesimba kusvikira pakuvira kwezuva. Joshua akakunda Amereki navanhu vake neminondo inopinza. Thank you so much. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, and correct us in Jesus' mighty name. Amen. Yandaverenga ndehondo inosanganikwa nevana veIsraeri pavari kubuda muEgypt. MuEgypt vakarwirwa naMwari. Nyaya yeEgypt toiziva. Panonzi, when I see the blood I will pass over. So Mwari wakaita munana akaburitsa vanhu pauranda kuna Pharaoh muEgypt. But vachangobuda vasvika pane nzvimbo inonzi Rephidim muwilderness. Vane hondo yavasangana nayo. Havasiriwo vatadzira vaAmaleki. But Bible rinoti pavakasvika paRephidim, Amalek came to fight against Israel.
zvoreva kuti pane zvimwe zvekuti hakusi kuda kwako, kutadza kwako kana kugona kwako, but kune dzimwe hondo dzinorwiwa muupenyu. Hausiriwo wakazvitanga, hausiriwo wakadenha munhu, but kune hondo dzakangokumirirapo. Ende vanhu ava vaburitswa naMwari kuti vaende kwavanofanirwa kuenda vasati vasvika. They are just out of Egypt. When the wilderness is a passing phase, kwavari kuenda destination yavo iKenani. So vari kuenda kundotora Kenani. But vasati vasvika kuKenani zvavakapiwa naMwari, there was a battle along the path, muri mudesert place. Havana kubuda Egypt kuti vatore gwenga, but pavangobuda muEgypt kune mweya inonzwa kuti havafanirwa kuenda kwavari kuenda. Muupenyu pane paunorwiswa nokuti une zvawaita, nepaunorwiswa nokuti mweya yetsvina inoziva kwauri kuenda. Saka dzimwe nguva unogona kunetseka kuti vanondivengerei, uri kuvengerwa kwauri kuenda kwete kuti wasvika. Hausi kuvengerwa kuti une mari, uri kuvengerwa kuti une potential yekuzoita mari. Kuri kuendwa kuKenani havasati vatombosvika kana halfway yejeni, but kune rudzi rwangonzwa kuti aiwa vanhu vatinofanirwa kuvarwisa. Saka kurwiswa dzimwe nguva kune chekuita nekuti mweya yetsvina inenge inoziva kwauri kuenda kudarika iwe uri kuenda ikoko. Saka iwe unotonetseka kuti but handina chandinacho vanondivenga, but handina kana kutombodzidza vanondivenga, handina kana hama but vanongonzwa kundivenga, ndoshaya kuti vanondivengerei. Chaunoshaya ichocho ndo chandiri kukuudza. Une potential yekuita zvinhu zvihombe. Mweya inotoziva kuti uyo akaregedzwa achifamba anosvika. Uyo akaregedzwa achiita zvaari kuita zvipande zvinobuda muupenyu hwake. So kune madhimoni ari kurepresentwa nerudzi runonzi maAmalekite. Nokuti munorwiswa kwete nokuti masvika, but nokuti masimuka matanga rwedu. So there was a strategy yarongwa zvino Moses ndokubva ataura nevamwe vese ndokubva ati kuna Joshua, sarudza varume vanondorwa nemaAmalekites. Choose. Hapana kungodzi vanhu ngavarwe, varwi vakasarudzwa. Yet vanhu ava ifirst time yavo to fight against any people. Vabuda muEgypt as slaves. Hapana kana experience yekuti ava vanogona kurwa, but pari kunzi sarudza. Kuti paisarudzwa by revelation, not by experience. Kureva kuti zvaingotariswa munhu zvotoonekwa kunzi uyu tinokunda naye tinorwa, uyu tinokunda naye ava vakunda dzokaikomba. Pari kunzi sarudza, hapasi kusarudzwa masoja, pari kusarudzwa vakafita kurwa. Zvoreva kuti munyika yemweya zvinotoonekwa munhu uyu haana kwanoenda. Usina chawati waita, pane zvinogona kuonekwa kuti uyu tikashanda naye pane kwatosvika. Pari kundisarudza vanhu, hapasi kushanda experience, nokuti ndo first time yavo kurwa. Saka Joshua ari kusarudza by revelation, not by experience, nokuti hapana experience. So kune vakatosarudzwa vakasiyiwa, vamwe vakatorwa vakanzi ava ndo vatinorwa nava. Iye Moses ndokubva azviburitsa mubattlefield, ndokuenda pane chimwe chikomo. Aripo ndopa aisimudza ruoko rwake. Nyaya ndeyekuti kuri kusimudzwa ruoko uku haasi kusumudza against enemy, ari kusumudza ruoko rwake rwakabata tsvimbo towards the heavens. Haasi kudhila neenemy pachikomo, but ikoko ndokunodetermine maresults ezviri kuitwa naJoshua pasi. Ufunge life yakatodaro kuti havasi vega vanoshanda nesimba vanobudirira, vamwe vanotokundikana vachishanda nesimba. Nekuda kwekuti battle strategy yavo ndeyekuti nyangwe iye ane effort saJoshua paground, kuna ane final say pane imwe position. Saka uchiona kuti usina kuprofitwa kana kudzingwa dhimoni, unotozviziva kuti pane ari kundiruzisa. Because wewe uri munhu anoita work so hard, anoshingirira anoita zvinhu muupenyu, but unoshandisika nemaresults acho manje. Kana iri mari unototambira yakanaka, but hauna chakanaka muupenyu. Wega unofanirwa kunyuwa kuti pane ari kundiruzisa. Ndakambotaura nemumwe murume achiti ndamatere mufundisi nyaya yangu yedoro iyi yandinetsa nyaya yangu yedoro. Ndakatozodiscover kuti nyangwe akaita choice yekuti ndiye akasarudza kunwa doro, but manwiro akumuudza kuti ndiye vandiri kunwa nawo. Mozimbu rake idiki, but unonzwa wacho ndinodonhedza crate, kurati yega akutonyumwa kuti kumwa takawanda. Because inini chai ndikarova 2 quarts dumbu rakaidiki, but kuona akudonhedza crate, anofanirwa kunyumwa kuti pane timu rokunwa nawo.
ndakati nyangwe vanhu vakagarisana marriage 20-30 years mumwe musi mumwe akagumuka anogona kuudza mumwe wake kuti haundizive kuya kuti chiri kuti haundizive chatosvika izvezvi ende chinorova ichi chaikuda pesa apa ndichimwechi but ukanzwa chiti haundizive mushe pane zvasvika kana iwe nemaroverwo acho unotonzwa kuti panapa simuri mangu arumewo ndaroona vanhu vakawanda nasi. That's why I love and respect Job. Job tena raundi yakauya mwana kamwanira nyasha chinhu wani chaasina kuita hana kudivorsa yet the room yedivorce was so high. Imagine hadzimai vako mumba warwara zvinhu zvaoma vouya kwauri nerequest yekuti tukai Mwari mufe anofanirwa kumira newe munhamo ndiye ari kuuya achititsanomuka kurova pasi zvinoita nani ende chandotoziva hakuna mukadzi anosvukira kuvashirikadzi zvanoti pana mai Jobho nyange isingaprofiti pana umwe tsanonga vavo kungoda ngogara hako wakangosvirwa nemurume kungozviba hakuna zvakadaro but Job turnaround yake haana kudivorce kuda kuti anga ari mature spiritually akaziva kuti iyi message yako nditukai Mwari mufe havasi madhama wasamukadzidzana ukakura mukurarama muupenyu unogona kugadzira imba yako wega nokuti pane musi waunotuka paunofanira kutonzwa kuti hatisi kutuka nemwoyo tete vake vauende vanotoda kuti munhu so Mose wabuda mubattlefield but maresults kwaari kubva manje haasi kubva kuna Joshua nemvumo nyangwe Joshua akava nefighting skill akava nekugona bhaibheri rangu riri kuti Moses kana akasimudza tsvimbo towards the Lord Israel yaikunda but akaneta maAmalekites aikunda. Chimwe chandabata ndechekuti aikontrola futi maresults enemy ndiMoses iye kuti varoi vanyanya ndainzwa but wo wakanyanya unoroika because anokontrola kuroiwa nekusaroiwa ndiwe futi. Mose ari pachikomo ndiye anoti kana adzikisa ruoko he empowers the enemy. Kana akasimudza ruoko Joshua neIsrael vanokunda. Saka zviri kuitwa neenemy against you zvinenge zvine chekuita newe. I'll give you an example. Nazareth vakomana so vakaona musikana vane zvavanodiscuss mumwe anobvanzi enda but pane pavanoti vakatarisa munhu zvaari nyangwe vese vachida vasikana nekutya chete nekungokwa zvaari zvacho unonzwa vakuti sister yatowanzvadza hakucheka but ukauya uri musikana akangodaro unonzwa watoti wangu wadii watowavo kugara ukanzwa watoti wangu watoparifya mukategori ravo kureva kuti zvauri indori law of attraction zvinouya pauri zvine chekuita nezvauri. Ukanzwa watoti wangu zvaendwa watoudzana kuti mumwe wedu asi vakati sister anonoza right pane kastandard karipo. Joshua ari mubattlefield vari kurwa skills dziri kuitwa dzese dzehondo but hanzi kune maresults manje amusimo Mose yet Moses wacho manje haasi kuita anything against the enemy. And I'll raise my hand towards heaven. I'll raise the rod of the Lord. Kureva kuti ipicture yemunhu ari kushumira Mwari kuti akontrole maresults ezvaanoita muupenyu. Nhamo iripo ndeyekudai kuti kuchikomo kunyika yemweya kana kwakaneta kana kunongashanda nesimba zvakadii maresults haabve pane zviri kuitwa pano anobva kuti kuchikomo kwakamira sei. So ndinofara kuti nyangwe Moses akaneta ane varume vaakaenda navo varume vaiva newisdom vaiva nerespect
Why Moses paakaneta avana kuruka mugomo neinformation yechokwadi but yavasingafanira kuudza vanhu yekuti kudii vaigona kuudza vanhu musasime gomo kuti kuurayiwa kwezo timafundisi toitwa kaneta pamusoro. Why? Because by experience vaitaona kuti mudhara akadzikisa vanhu vari kuchema vari kufa. Saka nekuda kuti vatore opposition vaigona kuruka mugomo unodza Joshua kuti mukangotsvagawo ari nani asinganetisi zvinoita Mose munokunda. But vakomana nyangwe Moses aneta avana kumbopindwa nepfungwa kuti toda kumbomubvutirawo chimoti ichochi tinochimhanya chichimbosumudzawo. Vakaandastenda kuti tsvimbo unogona kutora but grace neoffice. Saka tinoda kuti tine vanhu vanobvuta zvinhu but havabvute nyasha dzekuita zvinhu. Pamazuva Noah akawanirwa favor isareka ndinoa. Bible wrote Noah found favor in the sight of the Lord. Dai pakaita vanhu vakakopa measurements nematerial ovakachawo chiareka paside with the right measurements, right material, they were going to sink. Chaivanyudza ndechekuti chakawanirwa favor isiaki ndinoa. So which means you cannot copy grace. You submit to grace for things to work. Unogona kutedzera zvese. Ndakaona vanhu kugwara vechivenda zvakawanda mutown. Vanhu vanonga vachitengesa same products. Mumwe achiita mwari mumwe asingaite. Same price, same product. Saka mwana ubva futi vanhu kuyani zvaanobata-bata. Gamba zvinoitika ndezvekuti vanhu vanobva palevel yekuti madomasi ari kuita dhora. Osvika pane ane domasi rake. Anotaurika naye sei? Anofarawo sei? Kuti madomasi anotenderwa kunyemwerera kwako. Hatibike kunyemwerera kana tiri kumbo tinobika domasi but raakutengerwa zino kwete domasi. Iwo unongori kuindu kuti padhora ipapa handiko anoora. Munhu ane influence pazvinhu zvaanoita. Inati kuti mungu anofunga zvinhu zvikachipa ndokuti zvinyatsofamba. Ndikadiscover kuti kune mashopu anodhura ende haasi kuvhara. Kune vakasarudza kuenda kunodhura iko. Nekuda kwokuti vakazoongorora kuti kumwe kuchipa kunodhura. Kune vaakurespekta chinonzi quality. Zvekuti vakatoona kuti ichi nyangwe chikachipa ichi chinodhura ichi. So Joshua ari mubattlefield vari kurwa ari kushamisika nemari dzavo dzari kuitika. But kuno kuchikomo kune nyaya dziriko. Mose anoneta. Anonzi munhu waMwari. Ndoda kuti ndikuise in two dimensions. Panoti munhu waMwari. There's the human part, is common to everybody. Anoneta. Unogona kuti hagone ndoda kuitawo, but nokuti uri munhu unoneta. Kana Aaron akabvuta tsvimbo aineta. Saka pakatumwa kunzi chienda nevamwe vanomutsigira ruoko rwako. Bible ndokubva vabatirana mumwe kuright mumwe kuleft. Ndokubva vasimudza ruoko rwaMoses. Ruoko rwemunhu akaneta ndori kurecognizwa nedenga kudarika nevanhu vakasimba. Mose akaneta but is chosen by the Lord to lead. So vakomana vane respect yavainayo kuti mudhara enda aneta tichiri boys but nyasha dzaMwari dzakadirwa pane mudhara wedu. Saka chakudiwa pano ndechekumira naMoses kwete kumira against Moses. Akaneta kudaro ane nyasha dzaainadzo. Taakuda kusumudza ruoko rwaMose. So vakomana vakabatira mumwe kuright mumwe kuleft ndokubva vasumudza ruoko rwake. Ane anointing, ane grace dzekuti vanhu vakunde aneta. Vasina grace vane power yekuti vasumudze ruoko. So vane power rekumusumudza but havana grace dzemaresults. So ruoko rwaMose rwasumudza hanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agarire. Which means vari kutomupa pekugara. Iye ari munhu akaneta-neta. Akapiwa pekugarira ndiMoses. Hama dzangu chinhu chinonzi kuremekedza chine umwari. Unoziva kuti muBible hapana paunonzwa Mwari achizviintroducer
achingoti amupofu God nekudi unonzwa ati ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Mwari aisvika pakuzvimuproduce achitaura mazita evanhu kwete engirozi. Mwari akasvika pakutoti kana muchida kutondiziva ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Hapana paunonzwa Abrahama achiti ndiri Abrahama waMwari. Mwari ndiye anodada nekuva Mwari waAbrahama, kwete Abrahama kuti ndiri Abrahama waMwari, but Mwari anobva ndiri Mwari waAbrahama. Wachitarisa rekodi yaAbrahama yacho otori pamwe pacho aiti nyepei, but mudhara haana basa nazvo, anongozviignora. Anongoti ndiri Mwari waAbrahama. Iwo akabatira kuti bata akambonyepa so apinda kukena apinda kuIjipiti pane paakanyepa. Mwari achingoti asi ndiri Mwari waAbrahama. Unoziva here kuti kuremekedza muzvinhu zvaMwari kunotoda munhu ane muono uri spiritual more than zvinhu zviri carnal. Pane zvaunogona kuona Mwari zvaanoita overlook. Ichokwadi kuti Mwari vakataurira vaIsraeri kuti don't intermarry with other tribes. Musaora mamwe marudzi. Moses ndokubva ada mukadzi wekuEthiopia. Sisi Miriam vakazara nebhuku nekufunda. Ndokubva vavhura vakati bamunini. Makasarudzwa naMwari but shoko hamuna. Apa panoti kudiya. Do not intermarry with other tribes. Miriam ari correct. Atsura Moses ari wrong. Mwari ndokuburuka mushongo yegore. Ndokuti Miriam uyakuno. Kwete Moses uyakuno. Kuna kuti pamwe pacho Mwari avatonge nyaya vanotonga munhu. Nyaya iri pachena. But Mwari vari kuti sei moyo wako nehana yako isina kurova uchitaura nemuranda wangu Mose. Iye atadza kudaro. Mwari vari kuti matyira ndovanongoda kutsvaga chete pauri. Zvakuti uri correct. But inda wakutongesa level remunhu. Kuria kuti apa ndisi kutonga nyaya. Ndiri kutonga kwako kuti uri correct. But inda usingatyi. Oh yes. Arero. Moses akadiwa naMwari kusvika palevel inondishamisa. Yakuti even paakafa God came down. Ndo verse 1 Mwari paakaenda kunhamo. Mwari anaenda kunhamo. Aisha. Moses haana kuvigwa nevanhu. Bible inoti till today hakuna anoziva pakavigwa Moses. Why God came down and buried Moses. Imagine dai ngirozi dzaibvunza nokudenga kuti mudhara rokuponza aenda kunhamo. Sasitatomindiri wendi so. Mwari kwakutoburuka panyika kwakutoenda kurufu. Unoona kuti zvimwe zvese handakana basa nemunhu. Uyo kunama uendeka. Unoona kuti Mwari anoenda. God came down and buried Moses. Hama dzangu kune vanhu vakadiwa naMwari zvokuti unorwadziwa ukazvirega. Ufunge zvinhu zvaMwari ndobva zviri strange like that. Alright, imagine mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga. Yakabira vanhu panyika. Uriwo wakabirwa unoiona iri kudenga. Unenge uchati Mwari inyaya murume munoiziva mushiro. Wamusati wadenga rati harisi kuita. Nyaya yedenga inotoda kuti upractice chinonzi kingdom because mukingdom yaMwari munodiwa type yausingade. Mwari kwakuitira favor Rahabu chifeve. Jeriko yese vanhu kwakufa. Kuti varonese rimwe hure chete. Why vaitozva kuti ndikarega riripo nevanhu varipo hariroreke vanhu vane makuhwa. Kwakaurayiwa vanhu hure rawanirwa 5. Imagine wotorora Rahabu. Mwamuseni wanakutonoka bamuita timbotaura. Kana masvika munzvimbo munabvunza. But Mwari ndobva waona munhu iye favor ndobva wamuchinonojiya Jesu. Neunhu hwake hwese. Ndinoti kune vanhu vatisati taregerera vakaregererwa kudhara. Kune vanhu vatakatobudisa musystem. But Mwari anovada zvake. Subject yanhasi regari pajama. But ndoda kuti ndikuudze kuti kuchikomo kune mumwe mudhara ane nyasha. Haasi kuita anything nenenemy. Osa Mose paakasarudzwa so he was not a good speaker. But Mwari vaitoziva kuti paredhisi apadi grammar. Apadi good English. Kana. Nechirungu chenyu munonyora paredhisi pangodiwa mudhara nechimbo. Kana kudaika mudhara ikako vanhu vayambuka.
Uza kune vanhu vakadiwa naMwari zvo vakadirwa zvacho. Sometimes kwauri hazvina kana nebasa rese. Pamusoro pechikomo pane murume aripo. Haane ine dzako. But kana aneta ukamiignore ndiwo unokuwara. So nawe kunamata Mwari hatinamate vanhu. But haugoni kunamata Mwari zvisina vanhu mukati. Mira ndikupe level yerespect yakapiwa munhu naMwari. Mwari vachida kubatsira munhu, he became man. Vakafanana nechine problem. Aiva ni problem atadza munhu, Mwari kuti vabatsire munhu, he became man. Vachida kuti nyika ipone, vakatarisa panyika, vakatsvaka mukadzi anonzi Maria ari munyika inonzi yanga yaipa. But Mwari kubva vashanda nemunhu munyika yakaipa kuti vanhu vapere vabude mudambudziko. Pane pekuti solution inofanana neproblem. Vanhu vakamborumwa nenyoka murenje. Mwari ndokubva vati kuna Moses gadzira imwe. Vanhu varumwa ndivakati kuna Moses taura naMwari wako abvise nyoka. Oza kuti dzimwe solution dzatoda dzinopikisa nezvodiwa naMwari. Vanhu vari murenje vari musango varumwa nenyoka. Voti kuna Moses taura naMwari wako abvise nyoka. Ari kumaraini kumumwe ndiani? Nyoka dzaenda kutauni here. Anazozva nyoka dzaende kupi? Mwari kwakuti kuna Moses gadzira nyoka uise padanda. Vanhu vairumwa nenyoka chakaita kuti vapone vaitarisa pane imwe nyoka. Ende vhangeri harina kuchipaka rekuti uri kutoru pane dziri kuruma dzichiuraya vanhu onzi ignore, tarisa iri artificial. Dzaunofanirwa kutarisa nekungwarira ndo dziri kufamba. Dziri kufamba siyana nadzo, tarisa isingafambi. Kana uriwe zvako onzwa yapinda mugeme dziri kutendera kuti siyana nazvo, siyana nazvo, tarisai apa. Dzimwe solution dzacho zvasina kuchipaka. Panext parumwe mumwe awira pasi, dzimwe dzapinda nemutsoka mako, imwe yamugeme dziri kutendera kuti siyana nazvo, tarisa uko cheto. Unozoona kana patinokuvadzwa nevhangeri. Zvatinofanirwa kungwarira ndo zvatikunzisiya. Tarisa pa nyoka iri padanda. So nyoka iri padanda iri kubatsira vanhu vari kumwa nenyoka kuti varegere kufa. Chiri kuvakuwadza chakafanana nechinovaponesa. Saka uchiona dzimwe meti dzekudenga dziri very strange. Tine nhamo yese unonzwa kunzi utubude mairi chiti pashoma yasara. Unozoona kupedzisana uko. Uko hamusisiri kunamata manje uko. Tine nhamo yese onzi yangu vaikupa. Anonyatsoona kuti unofira munhamo yako. Shoma yasara unza kuno. Pachikomo pane mutara aripo. Ndiye ari kutetema ina mari zavo sari pasapa. Zvoreva kuti ukasava nekuziva nyaya dzepachikomo pasapa unokuwadzwa. Chikomo chandiri kuparidza the New Testament Church, chikomo cheCalvary, china Kristu Jesu. Kureva kuti nhau yaKristu ukasainzwisisa zvakanaka, unopinda muhondo dzawakakunda kare, ukatsvaga kukunda iyo yakapera kudhara. Zvandinodira David anga asingaende kuhondo kunokunda. Aitanga abvunza Mwari kuti ndinokunda here kuti ndiende. Kuti aitanga atsvaga mari dzawo asati aenda mubattlefield. Kuti paaienda kuhondo anga asingaende kunokunda, aienda kuhondo yaakakunda. Ukafighta from the position yokuti ndakakunda, unenge une confidence. But ukafighta uchiti pamwe ndinozokunda, unenge une fear. So life yemunhu iri in two phases, the spiritual life and the physical life. Chinokontrola maresults ku physical life is the spiritual life. Spiritual life yako ndo yawakauya kuna Kristu kuno. Kunzi kuno kunogadzirwa maresults. Ramba uchishumaira Mwari wako. Nokuti ndambudziko rikazouya maresults haabve mukungwara kana mukugona. Zvinobva pakuti wakamira sei muna Jehovha. Nokuti kana muzasudza tsvimbo kuna Mwari, ipicha yemunhu ane zvaanoitira Mwari wake asinganete. Kureva kuti zvaunoitira Mwari ndo zvinogadzira maresults mubattlefield yelife yako. Hatina manje kuti Mwari vatibatsire. Tinonamata Mwari agara ari mubatsiri. Kureva kuti
ukave positive ndokunge waramba wakamira muna Mwari wacho. So vazhinji vedu takabuda kuEgypt hatisati tapinda Canaan, tine battle yatasangana nayo, but hatina strategy yekuzvidivide out the spiritual side and the physical side. Physical side kunotofaitwa. Joshua anenge achitofaita, but nyangwa achifaita ngaziwe kuti mari zavo tiye zvandiri kuita pano anogadzirwa kunyika imwe. Hama dzangu kwanga watenda church ukangova munhu just a church member usina kushumira Mwari nekuita zvinhu imba yaJehovha, paunopinda mubattle mari zavo ako abve ikoko. I'll give you this example. Musikana akava nepamiri pamba, let's say I meet this one, anonzi Rose. Anonzi vabereki vachibvunza, nai Rose, nhumbi yamunaenda yani? Iyo ina Rose. Nai Rose, nhumbi yawina. Uda kuti iwo unaenda watikuzviona kuti zvine vamwe vanhu. Unoti unoona kwemera nenyedze munhu. Zvinorenga muupenyu hwako spiritual pregnancy. Izvimwe zvinhu zvakaitwa nomunhu unoshengeta kumusha kwako. Wega unotoziva kuti uri munhu ari smart akangwara akarongeka, but life yawakurarama pane zvimwe zvikomo zvakaendwa. Kureva kuti muechina inoshandisa futi strategy iyoyo. Kana makeup ukaitwa kuno, uku kune vakati musatore. Wega unotoziva kuti physical world, you try so much, but the spiritual side, ukana mozaka nita, ukasakona kunomusudzira ruoko. Let me give you this picture. My challenges are that picture will not temporal. Akaunzwa na Mwari so that anekusimira kushumira kwaari vari kushumira muupenyu hwavo. Let me give you this statement. And if you read by Jesus, Lord, I lift you high, I lift you high, I know the song. I lift you high. So what is high you? Men cannot lift you high. Iwe wishiwa kita lift you high, iwe wishiwa. Kana pakuno imba kufuma ukaso chifunga musha. Iwe unoda ulift you high. Iagare agere pachigaro. Chiri pa highest level. You want to be something bad. Yeah. Something. That song, that statement, and put wrong. It's a revelation. The only person who will not eat a single sumu zira. You want to sumuka. So don't put no matter. If you vacate to one money, I if you vacate to one money. Ukalinga kura kanisi zvakanaka kumavambo. Mwari vakatanga vasika zvinhu zvese ndokupedzisira nemunhu. That's a picture that God can do without men. But men cannot do without God. Vaisvika pakuzvirumbidza vega ufunge Mwari. Vakapedza so what this is good. Vakapedza ari munyoro wemazuva ano vaiti vakapedza vaiti icho chasika gomo. Vakasiwa miti somoti icho chasimudza miti vaizvirumbidza vega. Wasimuka. Adam akatouya on scene. Zvese zvazvaitwa kudhara. Ende chimwe Mwari vane chinhu chaanoundastanda. Imagine dai munhu akasikwa day 1 or day 2. Zvimwe zvozosikwa munhu aripo. Munhu anotaurisa. Waizozwa mwa kuti gomwe dzatatonamata baba. Dai pasina gomwe takapinda 10 days. Tikati ishe tikuda Temple Mountain munyika yedu. Thank God takauya zviripo. Hakuna ane credit pazvinhu izvozvo. Nokuti Mwari vanoziva kuti munhu anoda kukwana zvo. Maamarikaizi vauya kuzorwa naJoshua naMoses.
Moses chamupa kuenda pachikomo. Kuti enemy yakatangirwa kare ma strategy na Mwari. Chikomo chaitova close. Moses anakuenda nedombo raakagarira pamusoro. Zanzi Aaron na Hari vakawana dombo pachikomo. Kuti chakatanga kuenda pachikomo asi Moses. But Mwari vaiziva kuti nyaya dzako dzichada kugadziriswa pano. Saka pano panotoda paina Jesu nokuti Jesu ndiye dombo. Saka Moses says law akaneta law haigone kukupa victory. But when you rest on the word, and that is Jesus, ukazorora mahari wakaneta kudaro ndopa uchaona kuti wakaneta iye ndiye simba rako. So kana dombo rakawanikwa kumusoro kuti akagarira atidi vanozoparidza rekunyepa muzasi megomo kuti baba takatsvaga dombo tikariwana pasi tikakwidza naro raririko. Mwari vaitoziva kuti pachaneta munhu panapa ndokubva vaisa dombo rekuti agone kugarira victory ikauya kuvana veIsraeri. So dzimwe nguva Joshua haasi kuziva nokuti Joshua haasi pagomo, Joshua ari muzasi megomo. Saka zvaitika pagomo apa haana idea. Vanhu vazhinji vasina idea yezvakaitwa naKristu pachikomo vanotaura human effort kuti baba mama ndikaitsakanda pfumo ndakaenda nemusaidhi kudai mapfumo achidarika kuti chibaya usakuna vanhu vanotaura kungwara kuti baba kuzoona tasvika stage yatasvika izvi tine zvatakagona tine zvatakamiramira. Yarekana pane nguva yekuti vamwe kana vawanirwa nyasha dzavo varoorwa zvavo vakunzi mupaiwo speech anokudza nezvaasina kuita. Baba kana kuri kugeza tinogeza zvati kone kuita roba tipe foto rekudhara toro yazoona kuti raisiriyo zvoda kurongeka zveupenyu kuti usvike stage wasvikapo. Joshua hauna idea. Pagoma padai muri vamwe na Joshua mambomira kutaura kugona kwenyu nemaskiri ese basa. Muti kuna Mwari wa Mose akatipa muranda wake wakati bwira kubva papfumo remuvengi nekuda kwokuti ari kusumudza tsvimbo kwete pfumo. Ipapo ndo pane imwe mystery. Victory haibve papfumo iri kubva patsvimbo. But chinonyanya muhondo chinonyanya kubaya nekuuraya ipfumo. But pfumo ranyimwa maresults anobva patsvimbo. Saka uchaona kune vanhu vanenge tsvimbo iwe unenge pfumo wofungidzira kuti kubaya nekugona kwako nyamba uchatozoona kuti aiwa harisi pfumo wako uri tsvimbo nokuti tsvimbo ikashayika pfumo harikupe maresults. Human skill human effort zviriko ende zvakanaka kuti uve nazvo. But pane nyaya pachikomo pari kuitwei zanzi I'll raise my hand towards heaven, I'll raise the rod of the Lord. Kuti picture yemunhu ari kushumira Mwari wake. Level rekushumira kwako ndo rinodetermine results on the ground. Ora rekaimbatsana kure mushi kana nchiti kushumira ndio kwandaitaura nezvino ndikati Matthew 6 verse 6 inonditaridza kuti results prayer haasi muprayer. Ndotsanangura results prayer haasi muprayer. Matthew 6 verse 6 inoti kana maakunamata pindai pakavanda muvhare dhoo. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. Iwe uchitaura haanzwi. Handi une Bible vhura one rakanzi Mwari anoona kwete anonzwa. Iteaching yekutaura yobveranzi kana wakutaura kudaro iye anoona zvaunoita okuropafadza. So blessing iri connected to action, not to tears. Anoona. And I love to download my examples. Mukomana kuti musanoda tokuroora ndokuroora. Even achitoda kuroora vari kuda kuramba. Mukomana akadzoka after 2 years anosvika musikana akatokuroora. Kuti iwe ndo zvandaitaura ndopataudzwa kuti ndakuramba kuroorwa ndairamba chaitaura. Ndozva waitaura ndaiona. Unyazona kuroorwa ndoda kuenda pandonyura. Unyatsozviona wega dzimba todzira panzana tombomira. The God who sees what you do. Kwete Mwari anoona zvaunoitwa. Zvaunoitwa nevanhu zvakana nebasa rese. Mwari one vanhu zvavari kundiita.
vanotozviona uko but vanoda kuona zvaunoita kuti vakupe blessing. Saka mufundisi muri kuti Mwari anzwa minamato ene. Mwari anonzwa munamato. Saka munamato uri good, namata akunzwe. But munamato unongoita kuti Mwari akunzwe. Chinoita dzakukomborere handi zvawanzwa zvaona. Kana zvokutamba unofira muprayer ngauti uchibate musheshe. Mwari chokwadi anonzwa minamato. Saka prayer you pray for God to hear, but you do for God to bless. Romans 6:6. Ukauya ukanamata kuti Mwari ndiwandire nyasha munoshamisa zviratidzei vanenge vachakukwenya newe unoshamisa haunzwe. Ndinoropafadza zvaunoita. Indakanzwa vhesi yaakutaura manje kuti those who plant in tears, those who vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Kuna kuti even munguva yekuchema kudyara kuri valid. Riri stubborn Bible ufunge rinoparidzwa kuAmerica rinoparidzwa futi kwekwezi ndori mukuletu baba kuAmerica rikati giving in New York giving kule tinozona tinokuwara. Pachikomo pari kushumirwa Mwari. I'll raise my hand to the Lord. What you do for the Lord determines the result mu battlefield nema enemies. So imbomira kuita effort yakanyanya pasa. Shaka kunamata Mwari. Shaka kuremekedza Mwari. Shaka kushumira Mwari. Kana uzubata on the ground unotoziva kuti kuchikomo kuri right. Prophet Elisha, a true prophet of God, akanima munhu total victory. Mambo Joash varwara, Elisha akaenda kumba. Mambo achichema kuti muprofita arwara zvanzi hainetsi baba. Even mukurwara ndinogona kupa a prophetic word victory mu future even ndafa. Vurai window mukande munondo wa Jehovah. Akanda ndokuva ndichitora pfumo chibaya pasi. Ndokubva abaya 6 times. Ndokubva nzi wamirire. And the problem manje ya prophet avatauri kuti baya kangani. Vati baya. Iwo kana wamira unzi wamirire. Oh, kuti vaida kuti ndikakuti baya ndini ndichakuti chiregera. But iwo une mfungo yekunzwa kuti zvaita kwete kuti Mwari vanzwa kuti zvaita. Saka tiona unomboita hako but unomira. Haumiswa unomira wega. Chapa mambo kumira ari kubaya pasi hondo dzaachanyorwa achashandisa mapfumo. Saka ari kuti ndikabayawo 6 ndikasiya 20 tozoshandisa ari right 20. Yeti iwayo ari kuita blunt ndo ane maresults kwete ari sharp. Iwayo ari kubayisa pasa uri kutobaya enemy. But andakadiscover kuti pfumo riri kubaya is like the word of God is like a double-edged sword. Kuda kuti ishoko raMwari riri kubaya nyika which is flesh munhu if. Saka paari kubaya zvekundishokora unotendera kukubaya ndora unotendera kukupa maresults. Ukabaya anonzwa ukaparidza inaiparidza parengi kaustreet kwadzaro parengi ukangoparidza kuti bava dzipinde denga kuba kwakaipa tinonzwa munhu achiti vataurire vatokubira muzimba umo zvipfeva zvipinde mwisho waMwari vanotipa zvirwere vaudze ukazoti nevanoti akonza kuti wakaenda kwenu unozona hachada kuti ribaye pane raanotendera pane raanonzwa kuti uchaparidzi manje. Kune mapfumo aunotendera kuti nhabaye rekuti rikarohwa raunoti powerful riri harisi rako riri rangocheruzwa tetauya kuchechi but naakudzikisa iro unoti ipapo powerful tetibaya pasaiti rikanyazoti mweya mako dzvu zoti angalarohwa but pane kakurasika kanuti pachikomo pakamira sei? Ari pachikomo ndiwe uri kudzerera maresults eupenyu hwako. Pachikomo pauri is in the house of the Lord. What you are doing towards the things of God, what you are doing towards the kingdom of God. Imbomira kuchema apply the principles of the kingdom. Nokuti zvaunoita izvozvo zvine zvazvinodenda.
Matthew 15 kuna mai vakauya mwana wangu anetswa nemweya tsvina Ishe ndibatsireiwo Jesu ndomati handingatore chingwa chevana ndichipakumbwa ndobva ati hongu Ishe ndobva awirirana nazvo anoti manje ndirimbwa here nedambudziko rese randinaro ere akati hongu Ishe kumbwa ikoko tatokwana chandinoziva ndechekuti imbwa inozodya zvinodonha pasi petafura kunoti ndaakudyira muarea iyoyo chandiri kuda nyini chingwa kwete zvokunzi uri munhu uri imbwa uri ndikangodyawo ndatopinda. I've discovered one thing in life. Tine vanhu vanovavarira kuda kuenda patafura but vari design kungodya zviri pasi petafura. Advantage yekudya uri pasi petafura Psalms inobva yati anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Vadzivisi vanotarisa zviri patafura kwete pasi. Haunambondinzwa unogadzika tafura pamberi pavadzivisi saka kuti vadzivisi usadhile newe enda pasi petafura. Chingwa chine tsika yekuenda kunemba chingwa chine tsika yekuti chinongotsvedza kune vadzivisi hakuna anodzivisa pasi petafura but vadzivisa vanotaimira zvagadzikwa patafura but kuva pasi petafura ipicture yehumility yekuzvideredza. Problem yako you are looking for bread, you are no longer looking for the right table. Mulife kune vanhu vakabudirira kwete nekuti vakadzidza iko kudzidza kwakanaka chakaita kuti vabudirire vane vanhu vavakadzidza navo. Unoziva kudzidza neumwe munhu kunopa kubudirira. Tine vanhu vasumuka muupenyu nokuti vakadzidza nevamwe vanhu vakavasimudzira. Saka vamwe vanoenda kuchikoro kuti vadzidze vabudirire, vamwe vanoenda ikoko kunodzidza nevanhu vachaita kuti vabudirire. Pasi petafura ndipo pane nyaya but haupafarire. Why? Because haumire kana uri pasi petafura unozvipeta uenda pasi papa onzwa chingwa chaakutevera ikoko. But zvimwe zvinhu mulife zviri designed kukutsvaga kana waenda muright position. Ask Zakeo. Zakeo aitodawo kuona Jesu haana kumuona akaonekwa. Chaedza kutsvaga chakazomutsvaga. Why? Akabva mucompetition akatozvati kana ndikatunamata kana ndikahedha pasi kana ndikaona ndiri mufuku azvichinja pano paita varefu ndokuzvibvisa pane varefu ndokumhanya kunokwira muti womoto ende anatomoshedzera kuna Jesu kuti sheni rubhuloku apa ndikuonewo pamberi apa hana kubhuka akangobva muvanhu ndokubva amhanya muti muonde ndokubva apinda imoto. Jesu ndokubva atoenda pamuonde pacho automubati zvaakabata. Murume uyu abva pavanhu ndokumhanya kumuti wemuonde ndokunokwira muti womuonde ndokuziva kuti Adhamu atadzira Mwari akatora mashizha emuonde ndokupfeka. Mwari ndopa vakauya vachitsvaga munhu kureva kuti kuona ukada kutsvagwa naMwari zuva pekuenda nokuti mumaonde umu mukazvivharavhara so mutadzi kana achidiwa naMwari Mwari vauya kuzotsvaga mutadzi vanozvati anowanzoenda kunozvivhara nemashizha emuonde. Saka Zakeo ane revelation yekuti chandiri kutsvaga chinogona kunditsvaga ndikaziva pekuenda. Itsika yaMwari yekutsvaga mutadzi ende mutadzi chika yake yekuti akafara mashizha emuonde anotsvagwa. Saka Jesu akasvika pamuonde ndokubva ati Zakeo buruka. Chinzwa surprise tiende kumba kwako. Anofanira kukoka munhu kumba ndiani muridzi wemba here means ndokana kuti Jesu ana hunhu ane humwari wozika hunhu chaipo chaipo unokokwa nevaridzi vemba but pahumwari nokuti ndiye ane authority anokoka muridzi wemba kumba kwemunhu wacho. Uruka tiende kumba. Zakeo haasi kuda zvekumba ari kuda kungoona uzvibita vamwe saka munomukokerei kuenda kumba. Muti waakakwira ndozvaunoreva maonde unoaziva ane masvosve mukati akatsvukira kunze. Saka kana kuri kunze Zakeo anoda kuona Jesu but kana tapinda mumba make akaona necorruption anozvidaniwe naJesu. Saka muti waakakwira ndozvaada. Saka Jesu azvati nyaya haisi panze mukati saka ande kumba tikapinda mukati masvosve anotobuda chete nokuti kana tiri unozvati paunoita prayer unoexposa dzimwe nyaya kuna Mwari. Paunoti Mwari ndipewo mari
vazhinji vanhu vakambovhara vabata shoma vanomira pamberi paJehovha kuti kana unoziva mushera mashosha ari kumba panzamba unenge wakatsvukira but tikandopinda mukati sauchaona kuti tichipanza kudaisona adzimai anosunga achiti powerful asi kana taakumba anochedzera kuti murume apona unoziva kuti mashosha ari kumba basa kuti mshana kama doti unakasimba ndosaka kuti ikoli njengo mindfulness wasi vachishumira vachideclare so chichisunga so vanhu vachikota asumwari dai mamwanira nyasha munhu kungawo kuti nyene yangu inotsana Harero. so kuenda majesu kwazake hausikendera chikafu muti wawapira unotaura zvaari pachikomo pakamira sei kurwa ukurwa ndiri kuzviona yamusainiri not on the ground kubasa unotobata nguva unozati kana mweya ichina kuchikomo kusina kumira zvakanaka even kuita zvakanaka kunovengesa there's a guy wataimboshandana naye kuindastry ainonoka straight akavengwa namanager ndokubva aiprova akatanga kukasika wiki raakakasika pabasa pakabiwa kanzi atanga kusvika ngezaspek saka nwatu azorore even ukakasika ukapfeka zvinenge zvineka kuchina so chinenge chimbuya chidinyatopfeka mushi ukachena mvyanzenzo unonosakana wacho haadi kuti uchene anokuvekisa usina kuchena ukachena unoita suspect kune zvaakutsvaga akusi kupfeka kwakristu kune zvaakutsvaga pachikomo pakasamira zvakanaka kugona kwako hakusi kugona unyanzvi hwako hwese pane munhu ane mweya wekutoti akatsvaga basa haiwani kwete nokuti haana kufunda haana kudzidza anoti nekambani hatikwanise kukubhadhara unoita rovha rakaremekedzwa we can't pay you so uri kurishayira kufunda pamwe dai wafunda waona basa kufunda kwacho kunotozvishayisa futi uzakambani yakuti mutemo wenyika manje mari yatinozokupa panapa haiiti saka unongori rovha kambani ndona tinosungwa nekuda kwako kuti wega unyumoti pana satani unonzwa unga over qualified pane mweya uripo usati bheka nhumbu yarwadza akabvunza mwari nokuti akaziva kuti haisi labor pain inyaya ida kuinterpret satani pane paanotora advantage yekuti une nhumbu ofunza kuti labor pain iri pain to kill you tando mamirire zvinhu hongu mamirire zvinhu tinoaziva but zvako izvi zvakanyanya aboza komana vacho hasi kuroora satata unobona mota dzine zvibarumbu zvichitendera mutauro ufunge sanonisa kunyepiri kumazuva ano komana hasi kuroora havasi kuroora imwewe enda pakampani panenge pakatonyorwa kuti no job dongoenda muno job mune vanhu vari pajob vati vari kuwedza kuti rako hapana asi vanhu vari pabasa. That's why I was telling people vanhu vakakuti zviri sei usati zvakaoma hausi ambasada kuti miririre iti ndakaomera enda mugusha ukangoona mune mazondo mombe yacho yanga iriko this week not last year kune vatakura mombe vakusina tsoka ukono ukangoona muine nzondora huku yacho yanga iriko kwete last year nezuro kune vakusira tsoka ndinogona kuti zvakaoma hazvina wakaomerwa tagona kuenda pachikomo munhu ngaagone kuenda pachikomo chikomo chako ndomabva enda pachikomo uti mwari muupenyu hwangu nonizwa kune vanhu vakatorora mashoko anda kurivhiswa neavo chataurawo
Wakati zvangu hazviite. Vana vane platform yavakatsika spiritual negative world. Enda pamabvu kuti zvangu naJesu. Usade kuenda mubattlefield. Usina kuenda pachikomo. Ukakubude maresults ari muGethsemane. Jesu akati baba kana zvichibvira nditenderei zvatopera. Zvokuti vanozoti Bharabhasi Jesu azvishande. Kuchikomo kwakagadzirwa maresults. Life yemunhu ari munhu ngaive in two dimensions. You must work hard on the ground. You must also work hard spiritually on the mountain. Pachikomo chaJehovha minda Mwari, pachikomo chaJehovha upenyu hwako naMwari wako uri kuitei kuna Mwari. Mwari waunoda kuti akuitire zvinhu anotoda futi kuitirwa zvinhu. Mwari makaranga naJoseph nyika yavatorwa akandoita mambo akatanga aita garden boy. But haana kuramba kunamata Mwari. Akanzi namai Potifa uya pano akatiza. Iwe mai Potifa unototiza iwewe. Unyatsoona kuti yatoita Moses. Pachikomo pane nyaya. Baba vanoti Peter akabuda mujeri chechi yanamata. But mujeri mamafa wa mufuti bishop, mamafa wa apostle James was killed. Peter adakubatwa, and the church prayed for Peter. Mwari vakatuma mtumwa Peter akabuda. Ipapo ndakaita problem one. Ina church isaudza kuna matini. James atadzi auraiwa church iriko. Tozobva kuti church yakanamata. Peter akabuda. Inda mana James church yari kunamata. Bororo ukaona vanhu vakunamatirawo ndongo uri kunahiraitiwo futi. Ipapo ndimbokutenderera. Indakagara ndaimbogara nambuya wangu kudomboshama. Ambuya vaiti kana vakunamata manheru taakurara vaitora mazita evazukuru vane rangu vaidzogorora. Saka umwe zukuru vaidetseka kuti vagogo indatirema kuti unamatira stereki zvikanzi anotenga shuga. Dzimwe nyasha ishuga kai taurwa. Haunofati fast ni shuga. Iwona namanga unobvira waberekwa zvako. Unzoda kuti patange pakubaridzwa kuti uende kumusha. Chikomo cheparuzevha pako chinochembera akatambura newe apera simba upenyu hauna kumira musha anosumudzirwa nemaoko ako. Mai vako vakasarana nenzara vakati Mwari mwana wangu muSouth Africa nyangwe kune mweya yamukira vanhu munyika yevatorwa munamato iwoyo pakambani pako une nyaya. Hatimunzwisise haana kufunda patatoporomotwa hatimunzwisise chausinganzwisise ndochandazotsanangura. Kuna muchemberi ari muofisi. You know a parent and a blessing usingaoni kuna pastor. Ndiri mfundisi ndandokudzera. Parental blessing yakasiyana neofisi ya pastor. Akakubereka akapiwa ofisi naMwari ekukupa fiti. Bado panoti kudza baba wako na mai vako kuti mazuva ekurarama awedzere. Kalenda rako riri kuzefa ndonoro. Ukatsvaga kalenda papulpiti unokuvara. Papulpiti pane grace kalenda kumusha. Baba vako vanotanga munhu asina kubereka hembe dzavanopfeka dzinopisa tsitsi nemachipiro akaita hembe kuno. Kuti mikana yacho so inokuvhurika so obva yavhara zvigamba zvamudhara uone kuti mikana ivhurike here. Pachikomo pane nyaya. Paruzevha pako pane mudhara ari kudemba kuti ndakaberekerei iwe uri mupenyu. Obva watanga kuti I try to work hard, make things. Vakuru imbo Joshua imbomira. Cheka kuchikomo. Ane ofisi yakatorwa naMwari parent wako. Yekuti akatanga mazwi akanaka zvakanaka zvinoprovoka mulife mako. Iwe unorega mudhara achikuparara kudaro kuti mudhara wangu asina kurongeka. Haana kushandisa mari yake zvakanaka. Even asina kurongeka iwe remains your parent. Bible harina kuti kudza baba namai vako robva rati koma kana iri n'angasiya. Ofisi iyo even vachitoroya ukavaitira chakanaka pane zvinoprovoka mulife. Kudza baba namai hapana anakoma kuti kana asina kurongeka musiye mudhara here. Ane Mwari vakati let the birds fly. Nanasi ostrich yabhuruka. Mwari havanenema ostrich itori shiri itori mapapiro inondokandira mazano.
So munhu kuti because chakasimba so kondege yakanzi let the elephant fly. Inga kuna vesi yendege badzinosuka. Haisi weight money. Ukatarisa zvakaita ostrich don't clear picture. Ostrich yakakura kuisa kuchidiki. Zikangoita shoma usimuka. Pamupato hasi Satan. Your parent is on that hill. Your pastor is on that hill. Your prophet is on that hill. Your brother, your sister is on another hill. Kune zvikomo zvine dimensions grace. Dzekuti ukanoprovoka nyasha ikoko. Even pazasa vanhu vanoshamisika man. Iwe zvanzi Mozisi akasimudza Joshua aikunda. Hazvina basa kuti maAmalekites vane strategy akadii. It's the hand of Moses that determines the result. Mubereka akati Mwari mwana wangu wamakandipa muchengetei pa Cape Town. Zvinouraya zviriko. Chinonzi nyasha achitye kuti uri munyika yavatorwa. Bvunza Esther munyika yavatorwa akaitwa Queen Esther. Bvunza nyangwe naSamson munyika yavatorwa akauraya vakawanda. Mwari kana akuwanyanya sachose. Oh yes. Yo kuchikomo kwako kuri dry hakuna chini. You are busy. Endi nezvimwe zvinoitika muupenyu hwangu zvanotoziva kuti yaisi minamato yangu iyi shuga. Ndakati musamatendera ndikamuchemberi wangu ndikamutengera masamba chaari ordinary. Zvinondiprovoka ndikamutengera coffee ndofanira kukomborera. Ini vanotenda nemutupoka. Soko kani soko zandasimuka. Toshanda tese wani takafanana. Tima pasta tese batakafanana wani. Inda zvake zvichizo daiso. Azisi panapa. Pachikoma. Sometimes the way I will preach to you, often that I'm a powerful preacher, you are wrong. You prayed to God. And as a mouthpiece used by God, I'm riding on your prayers to minister to you. So every church in a different dimension, you flow power. Not because the preacher is powerful, but the way you prepare yourself, the way you pray for the revival, determines the grace that will flow in that revival. Ndinotochiziva kuti pachechi panopakana matwa akomana. Ndatuya ndiri dry but Mwari vanishamisa zvandiri kushamisika nazvo. Mwari ari kupindura minamato yenyu. Using me. Moses avanzi taura nedombo akarova, mvura yakabuda yabudirei, vanhu vane nyota. So nyota ine vanhu inoita kuti Mwari anzwire tsitsi vanhu kudarika mistake ya Moses. So atona nevhiri muera munogona kutoita maresults. Why nokuti Mwari kana andouya wakanamata kuti Mwari taura ineni. Kana ini munhu ndakutaura Mwari ndinoraida on your prayer request. So kana zvakanaka kunamatira mufundisi wako. I'm sure I'm done. But tichingana naye nhasi pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bible rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominista muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo konino minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi mubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. I've got friends vandakakurira kumazowo. Umwe angati so close to me. Ndakaita vow in my life. Pese patinoenda kunomuona kumba kwake ishamwari yangu taigara tese. I make sure shamwari yangu haashayi hembe yekupfeka ndiri mupenyu. Chinja life yemunhu one chete kwete 21. Iyo pese paari munamato wake wakuti Mwari shamwari yangu yamakandipa tremo murangarire. Saka unomukazona kuti hapana pazviite kana maoko akasimudzwa kuchikomo munozongoshama kuti tamuvharira patabuda. Taramba kuti apromotwe but zviri kungoita. Mari zau dzeupenyu
haabve mukuita kwako chete, anobva mukushumira Mwari mumapositions ezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite prayer angakufungei? Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka? Chii? Misodzi yaunochema pano paauta ndoyanda yakuzokupindura kuti Mwari asi kuzviponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita mubereki anoitiswa maricho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo, votengera vabereki vako shuga, vakonzi samurai line racing tikupei shuga, iwe uripo so ende une chigaro futi kuchechi. Orono chimwana chine munamato choda shuga. Ndokopera simuke tinamati